Wicknel over 100,000 cash reward kune vanhu vachavabatsira kubata matsotsi akapinda kualpha and omega farm kwavakanobira vabereki valulu imwe mari yakashandiswa pakuroora. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So vaoffer statement ravo 1 hour ago vachiti ivo kune 100,000 cash reward kuvanhu vachavabatsira. That it is with utmost regret that I share a very unfortunate incident that occurred at my in-laws residence in Marondera during the early hours of this morning, 18 March 2025. According to the information confirmed by the Zimbabwe Republic Police, a case of armed robbery is under investigation involving 20 suspects who unlawfully gained access to my in-laws residence, Alpha and Omega Farm, Vakaba, a significant sum of money and various valuable items. I strongly condemn such cowardly criminal conduct and kindly request the public to cooperate with the police by providing any information that could lead to the identification and arrest of these offenders. To support this public effort, I'm offering a reward of 100,000 in hard cash to anyone who will provide credible information leading to the positive identification of any or all of these shameless robbers, their residential location or other significant particulars, and ultimately their arrest. This reward is offered on a no question asked basis, provided any of the culprits are identified and apprehended. If you have any information that could assist in this investigation, please immediately contact CID Homicide Harare, Detective Chief Inspector Jachi, Detective Inspector Mukandla, Vekumarondera CID, Detective Inspector Chikomwe, then Community Relations Liaison CID Provincial Inspector Mtevere, then Police Headquarters by Squazakare number. Your cooperation and assistance will be crucial to bringing these offenders to justice. Pamwe pacho munenge muchiti murukurira asika pamunenge muchidisplaya mari dzenyu muchifamba makadzikanda muchitaura kuti taroora nemari yakati, munoti vese vanhu vanenge vachiti makorokoto nemoyo here, vanenge vachitoona cash in transit, vanobva vangodecide kuti heyo heist munhu ngaabatwe kuti dzvi. Zvaitwa kualpha and omega izvi ndokunonzi kunzi dzvi chaiko uku, kwete mamabatiro anga akaita zviganandanyika. Sisi Lulu vakapuwa imwe 100,000 recently. Actually yesterday when she posted, takangoti regai tichimbovarega vanhu vachidanana. Asi nyaya yacho inongoramba ingotidzosa kuna chivhayo zvakare. Kuti why kana muchidanana mopanana mari, venhu vese vari mudzimba munoti havapanani mari here? Does it always have to be on camera muchidisplaya upfumi hwenyu? Ndizvo zvinozokudanirai vamwe vanhu vanenge ava. Hatisi kuti zvavaita zvakanaka, asi tiri kungoti zvimwe zvamunoita muchiti public display nekusotesana, imi ndi munozopedzera masvotwa in the end. All the activities were being recorded and posted by social media pano, including the amount which was paid. What was the purpose of letting them know such huge amounts? Roora remunhu rakambo displayiwa here. And the purpose of letting them keep such huge amount of money pamba, wakaexposa vabereki nekuda kwekuratidzira. Me muchizvidza makapenga, but aiwa chiregai kudaro. Good day to you, madzibaba. As a word of advice from a psychologist, a lawyer and a counselor, I urge you to be cautious about publicly sharing details of your wealth. Marriage is a personal matter, and revealing the amount of money you carry and give to others not only invites unnecessary attention, but also put lives at risk. As we thank God your loved ones were spared, tirikuda kuti consider the example set by those like Vanata Gwirei, Vana Philip Chiyangwa. They maintain their wealth privately and avoid drawing undue attention. For your safety and the well-being of those around you, I appeal to you to exercise discretion and refrain from publicizing your financial affairs. Let wisdom and privacy guide your actions. So, ndiso komkanyava vari kuuya neadvice vakati vedwe chiregai kudaro kuramba mongo display. Saka imi muri kuti vanhu vese vari kuZimbabwe havana bhegi here, vatori naro but havaratidziri. Just like the way millions of public funds are looted ka
mbavha dzanetsa munyika. Varipo vari kutoluta. Vatoona kuti hatingambomiriri kuti ibude tenda yembudzi. Beta tibve tangoluta ikoko kumusha kwaNalulu. Yes, the money was taken back to the public. Tiri kuti susu vana maybe ndivana Robin Hood. Imigan shows that there is a big problem in our country that needs to be fixed. Pane banking system munoti baba havaizobatwa here kwa Alpha and Omega ikoko. That's why you shouldn't always show how rich you are. Be humble. And isusu tiri kutaura maybe inyaya yekuti hatina chatinacho. But hey, maiti emagetsi mopura yenyu megaka aiwa regai vatyewo. Iye munhurume akazofanira kumbotaura kutaurisa riniko. You talk too much. That's why mbavha dzakaenda kunovarobha. Suro uno iwe busy flaunting mari yeroora on social media. Say Wicknel regai kudaro. I wanted to say something but tinozotya hedu kutaura kuti maybe we are going to be eligible for a gift one day. Who knows? Apa tinenge tataura zvisiririzvo. Saka naise kumadi mangotora 100,000 iya. Anditaka mondosvitsa kuvabereki. Mongozudza kuti I've lost 75. Then mosiyana nazo because this case is useless. Imise Wicknel muchakuvadzisa hama dzenyu kokumbova neprivacy munobvei. You got money, everyone knows. Chimboitai zvinokudzikamira semunhu ane vana. Mangwana vana venyu vanobiwa. Ityai Mwari. Muri kuziva Zimbabwe vanhu vari kutambura. Ende vanhu vanogona kungopinda yes. So netizens ari kuuya nemacomments akasiyana-siyana instead yekuti vabate sei Wicknel vanzo kuti mafese evanhu vacho angakamira sei. Pane masketch here adrowewa kuti tigone kutanga kuskima mupfungwa dzedu nemumaraini masend line. Hapana munhu ari kumboda kubatsira sei. Vari kuti mbavha yemasola yotsvaga mbavha dzeroora. I mentioned last week that King, you are sharing too much. I think take time to go low and enjoy your new marriage. Business mombo siya vanhu mudhaki. You could be putting you and your family in danger. Tinokudai seWicknel zvekuti muzoperera mafuta aya akudyiwa namajuru bodo. Why did you keep such a big amount of cash instead of banking? Hando zvatinogara kuti gadzirisai mabenki. Asi me musingadi muda kugara nemari pasi pemametress. Saka garai yenyu zvemakatsamira. Pane vamwe vemusangano vabva vangoyawo nechirungu chakakura vakati zvimwe vachati vapedza kunyora vachapuwa mota. Guys, zvanhasi please musauya nechirungu chikuru muchiedza kufadza sei vari kutsvaka mbavha. So ava vari kuti ivo nyaya iyi inenge yabuda kuopposition. Vati I'm utterly dismayed by this distressing revelation. Say the circumstances suggested that this egregious act is the handiwork of opposition elements. Nevertheless, I assure you that we shall leave no stone unturned in identifying and apprehending the perpetrators and subsequently subjecting them to appropriate disciplinary action. This exemplary measure will serve as a potent deterrent, unequivocally conveying the message that such reprehensive behavior shall not be countenanced. Aiwa, vanyora chirungu chekugugula. Pane zvese zviri kutaurwa nevanhu vari kungoti chimira zvakwana. We wouldn't want this to happen to anyone, but it will be a great thing if you try to protect those close to you by not showing too much. We understand you have a background that you always talk about, but sometimes it's good not to let people know. Our current country status is said, and Munu can do anything if you really love people close to you. Protect and guide them without letting everyone know. It's said, I can imagine the trauma, but the best is to just be you and protect those close to you by not giving out too much information. At one point, Sonia said it was very difficult for her to move freely because of how you expose some of the information that is meant to be private. You are attracting lots of enemies in the name of being a billionaire. Kuvafana vekusowe kwenyu amaiti vanoprofita. Vari kuti chiko omozama kwati Freddy tripa kubatsirana pindai nemweya. Varume vaya vaifamba vachimba vachieresa asi havana kuzogona kuyeresa zvinhu zvakadai okuprofita kuona kuti vachawirwa nedambudziko ngavatore mari vanocherera mudanga. Guys, inyaya yakaoma. But anyway, tiri kungoti susu vanhu vaita chitiko chakaipa kudai dei vakabatwa mari iyoyo yatorwa yadzoserwa imari yeroora. Vana president vese kumasuruko vakatomboroora nemari dzaityisa. Asi hatina kumboudzwa kuti mari dzacho dzakazokura kusvika malevels api. Zvimwe zvacho mune muchidadira vana Sonia, muchidadira ruzhinji rweZimbabwe.
but it is not necessary, because by the end of the day vanoita loss ndimi ikoko. Vanhu vari kuZimbabwe vanongokontinua vachidya sadza ravo nemukaka, vachiindirira mberi nemuriwo, vachinyeya vari mumasenderaini. Asi mimi ndii munorwadziwa nekuzowirwa nezviitiko zvakadai. Pamusoro pe75,000 iri kutaurwa iye, pachabviswa zve100,000 yekuti kuwanikwe vanhu vaya. Zvinoreva kuti Lulu akazoroorwa nemari minus 75,000. Zvinhu zvacho guys hazvimeke kana sense. Kweye Lulu adi kutora 100 yakapiwa zuro iya, andosisa vabereki vake kuti vagone kunyaradzika panyaya yakadai. Guys, vane information, please make sure kuti mabata CID. Iwo CID wo dei yapiwawo motivation wo zvishoma kunyanya vemutora shanga vambomanya chinyaya ichi. Zvakaoma guys. Do leave your comments on what you think about nyaya yaseWicknel.